Moswa. Claim iri kuti tendai unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yokutora mukadzi wangu kumuita wako. Uya nepfakazi dzako dzose. Unobvumirana nazvo here tendai? Hungu kwete. Desperate mission uripo pakutsanangura nhau yako yose zvizere. Ndangoti pachidini mukadzi wangu akati unohodha mabanana. Pane namba dzainisa kumashuro kudzatenda ichaparapata achingofona pafoni yangu inini yandashandisa nemadzimai yangu. Aenda kudaro adzoka ndikupa ndikaona namba dziyangu mangu. Ndibva ndatipo idzi namba dzakaya sei ndikatadedza sisi wacho wanoitwa iyo NRS. Wasvika sisi wacho ndobva wabhipa uitenda ichaparapata. Tenda ichaparapata paakabhipiwa ndobva azofona. Ndachinzi tidowo kumbira kuti ziwana tisatuka nechi pafoni. Ndobva tenda ndobva tindoitwa tenda ichaparapata musha kuri kudoti tokusowa. Eno ndogara paGremwa kwaGamba. Vanzi wo munhu wedu taita se takuziva. Sisi waenda vatigadzisa ndobva waenda kumba kwavo. Tagara. Vheni nemudzimai wangu. Barinesi indobva ndati ndachinzi ndafunga unovaka musha munywana natindo. Ini handombozvitora sekunge chokwadi ndakati pamwe mabenga mhene mweya wamwe vaita sewamupinda. Ndobva ndangogara pandasvika mumba ndagara pamubhedha mukadzi wangu kuona kurongedza ndaiziva mukadzi wangu anhu yangu ari kurongedza ndobva ndafonera sisi wayo ndikati sisi wemunhu yanenge ari kurongedza enza kive madhoro ndikandokiya sei padhoro pacho apakike ndiri mukati apakike ndakarara ndofunga kumapasti 1 ndikubata musaidi kwangu nemabiyangu ndikunzwa mabiyangu akuna ndobva ndabuda panze ndobva ndatarisa ndikuona pandakazodzoka ndobva ndatarisa mabhegi ndikuona hapana ndobva ndamukira kusenyi ndakanokumbira mudhudhudhu wasisi wacho ndobva ndaenda ndobva ndanotora sisi wacho kumashuma ndasvika kunoatora sisi wacho kumashuma ndobva taenda kumuona shuwa mukadzi wangu ari kumurume ndobva asvika ndibudira mashoko ekuti mwana hasi wangu mwana ndiwe uyu ndosaka aenda kune muridzi wemwana iyezve zvadaro uyu pane pandakabuda ndichidzoka ndikasvika kunosangana nemukadzi wangu ndasvika kusangana nemukadzi wangu nhengo yangu yakaita maronda ndobva yatanga kubuda hurwa ndobva ndaenda kunorapiwa zvakandikostera mari yakakwana kuita 170 ndaiti kuchipatara kuchibhoyi nekuda kwemunhu uyu akandikonzeresera hosha pamukadzi wangu. Ndinotenda mukadzi ari upi? Musikana uyatoni usaoneke variko kokauti wakunovaka mushaneni futi. Mira ipapo. Unonzani tete? Necious Reza. Kane chitupa. Hanzi mune chitupa. Necious Reza. Une makore mangani? 19 years. Wakarora une makore mangani? 16. Wakarora rini? 2018. Nasuno ni makore mangani? 19 years. Wakarorwa gore ripi? 2019 kusvika nhasi pane makore mangani? Subtractai kubva kuna ati ane 19 years anditi. Saka kubva muna 2019 makore mangani yakarorwa mwana wangu? Anga ine 2019 4 years. 19 pa 4 years. Saka wakarorwa une 15 years. Ndo pakarorwa une 16 years. Birth certificate yako ni coach 2. Saka wakarorwa uri underage.
Akakurora ndeupi? Ndiani? Ndiwo wakamurora. Wakamutora ni makore mangani? Ndakamtora ni 16 years. 16 years. Aiwa ni pamiri paindikomerwa ndepanga. Ndibva ndakachengeta kupariritira pese pa. Taura. Ndapariritira pamiri paya zvinhu zvanga zvakaoma. Ndakanotora chimbadzo che200 ndikazobhadhira 400. Achindipomera iye nhasi ndobva azonga zvekutizana nemunhu akaiswa kwanga akananga. Ndikanobvisa pfuma hanga ndiudzo zviro zviripo mabi angu. Ndinotenda ndapedza. Right. Reza. Rezani? Nesias. Uyu mpurisa ndewangu. Uyu ari apo ndewangu. Handitika? Iwo tsvaga murume wako pavaviri wasara. Enda unomira paari. Purisa utotarisa ungamiri usiri wako. Zvakanaka. Uyu unomuziva uyu? Haumuzivi? Uyu haumuziva uyu? Unoziva ndeupi? Sani. Unomuziva Sani. Alright. Ko uyu? Urikugara kupi? Urumbonana naye? Usati wambonana naye? Unoziva kwaanogara? Alright. Prosecuted. Iwe. Mukadzi paakabva mumba pako wakanomuona kupi? Taura pindura usanetse pindura. Mukadzi ndikanomuona ari kumurume straight kuna sekuru murume uyu. Ndakasvika nasisi wacho wakamuona ari kumba kwani? Kwagwaze. Gwaze ndeupi? Gwaze ndisekuru womukomana hanzvadzi yamaiwa uyu. Ari kupi Gwaze? Ari muno here? Uyaitoni? Sisi wacho ari kurehwa ari kupi? Sisi wareza ari kupi? Uyaitoni? Karaya. Hatiteererei. Iyi haimbotinetsa yakanaka chaizvo. Yakanaka mufunge vakwirirana hatisina basa navo. Taane basa nevasina kukwira. Sisi wacho ari kupi zviya? Ndimi sisi enda yapo. Mpurisa mimi chichokere ndakuda sisi unyaka. Right. Zvakanaka. Uyo munomuziva uyu? Mbamuni wenyu. Ko uyu? Hamumuzivi? Uyu. Uyu munomuziva here? Hamumuzivi? Makamboenda here neuyu muchitsvaga munun'unonyu? Makaenda here? Makanoona munun'unonyu ari kupi? Agwazi wacho ndewapi? Agwazi uyu chichenyu? Muzukuru. Uyu angazoitei? Uyu akasvika kuseni. Asvika kuseni ndobva ati ndauya. Uya kwandaita ndikuti inini ndafunga parefu nekuda kuzoitika kumba kwangu. Ndakati chichaitika. Zvakanzi ndadzinga kumba nekuda kwokuti angaenda kumabhanana here. Saka anzi angani anonzi ruva vari vaviri. Ruva bati ndokundiwafoni yakwana nemari. Ndifonere gogo nemasaga vadekuti vake. Fonere gani zvayaramba. Zvayakaramba kudaro. Wazofona foni yemuzukuru wangu anogara kumwe chete nagogo wachewa. Ndokunzi tudzire gogo nemasaga vadekuti vake. Uyu hanzi ndipanda pindura kuti handisi kumba ngari kumusarabani.
ndikoti alright. Saka vanoti hanzi ina anozodhirita namba dzebe nangozisiya dziri mufoni. Ndipo wakasvika munhu watakaonesa nemunhu ko namba dzasiya mufoni mako. Ndobva ndadzimba pamba. Saka ndonyanda kuti chinochita ndichikuudza ndozviri. Saka ini ndakuta ndakuya. Ndakati hazvinoiti kumhanya rege ndinonochera mvura because ndanichivaka pambi pangu. Ndinombova munhu pandakadaidzwa kuti muchidiwa kumba murume yanga atosvika ndatanga kutaura naye paye ndichida kuedza kumuonesawo kuti aiwa nguva dzakutaura kuti ndakasunga mukadzi wako dzekumahwanda panapa asvika kusinwo kuti pamwe dai mambo yamakatierana netsoka waikunamubata mudzi achangobva murusvika. Saka ndo maziva akuita aiti arida kuenda kupi? Haana kududza kwaida kuenda manje. Ini ndaitoedza kumuonesa kuti chitanga waenda kuna ambuya wako kumashumba wotanga watsanangura nyaya yako zvairi vosita nyaya yako kwabereki zvokuti uchika kusvika kumba kwedu ati mina ndafunga parefu haana kunditsanangura manje kurefu kwakufunga ndokukupera kuna ambuya yake kumashumba munokuziva? Ndokuziva. Oh. Kuna ambuya vauyu munokuziva kumashumba? Ndokuziva. Oh. Makakuziva sei? Ndinokuziva. Muno ukama? Wei? Kumba kwani? Saka makaziva sei kuti uyu ndambuya wake? Ndiva amai vababa vake. Mvunza maunzo zvanzi makaziva sei kuti uyu ndambuya vake? Ndakaziva kuti ndambuya vake ndiwo akabereka baba vake. Pamambo ndiwo amai? Alright. Zvakanaka. Regai ndikutsanangurirei baba. Nhau yokuya makaronga kumba isu tinoiziva kuti yagarwa pasi. Ndipo makare muno tinoyatsoziva chazvo apa paita sei apa pagarwa pasi kana kuti hapana kugarwa pasi. Iwo pawakanzwa kuti wanziwa watora mukadzi uyu wakanzwa kuti kudiwa? Inini panguva yakafonwa wachifonera kuda masaga dzodzi anga aitaura anazivo ndandisitori kuti pandakamuudza kuti andipo ndandaenda muzarabani naprofesa wandaifamba naye nemota yake ngataenda notora mambeko so ndadzoka manheru aya ndakaenda manheru kuno ndadzoka manje kuseni kwacho ndikamuka ndichienda kuchi ndikamuka tichienda kuhuni kutora huni kutizoro naprofesa uyu ndiri ikoko foni ndova yakapinda foni yangu vachifonera pafoni yaprofesa wanga ndinaye mune mukomana here koko profesa ubatiye mukomana ndinaye zvanzi mupe foni nditaure naye ndobvavanitsanangudzira nyaya yekuti ndo zvazvaita kuri kunzi nyaya ipi? Taura nyaya yacho naukasika manamba. nyaya yekuti hanzi ndatora mukadzi womunhu hanzi kuri kunzi watisisa mukadzi womunhu kuno nyaya iyoyo yakakumirira kutondiwa kwasabhuku ipapo tandatolodohuni tandakutopedza murume wanga ndinaye akanzwisava ati ngatikifambisa tiende kuita sei unonzwa tiri pagiraundi ndasvika kumba kweno ndayambuka kumhiri kwetaura ndashekanyaya wakasvikonoyo ariko ndakatosvika vanhu vanga vakaungana akati kudii? Ane mubvunzo waakabvunzwa here padare wasvika iwo? mubvunzo wakabvunzwa handina mubvunzo wandakanzwa asi akabva apiwa nguva yekuti achitanga kutaura nyaya yake because ini ndina ndakamirira. Akataura kuti kudii? Akataura kuti mukadzi wangu akabuda. Ndiri kureva musikana ushu, mukadzi ushu akati kudii? Akanga asipo here padare? Anga aripo. Akati kudii panyaya yangu? Waita taura panyaya yaniko? Taura. Akati kudii ushu? Nyaya akairamba. Akairamba achiti kudii? Akati handimuzive.
ndozvaakataura iwe ukati kudii ukati haumuzivi imi sisi pakataurwa nawe kwasabu mamusipo mamadzokera kumba ndizvo zvenai ndiri kuramba mukomana saka wakanotaura nawe sisi wacho wasipo sisi wacho wangu wasipo wakati wari kudzoka nditi havana kukwanisa kudzoka asi vanhu vanatezvera wakatuma ningisawira wavanonzi chayambuka ndiyo yakauya kunonzwa nyaya idzodzo natete wavanonzi amai mungororo wangu varipo pazuva iroro ndinoti vari muno here ina ndina ruzivo vanotoziva ndiva ini ndichifonerwa chinanenda kukwaunowachi murume wangu akatora nefoni achitikufonerwa pafoni vandadzoka vandafoni ndokunzi kune dare kuchiwagona kwabva kusei nenguva yandikazoenda kuchiwagona ndikasvika kunzi kwanga todoka ndasvika ndakati ndanzoti waitwa daro anga aripo wacho chikamu wedu ndiani pandaenda patete pachipame mungoro vakati atete inini handisipo kudana ndinachanditese handachandikuziva ndabvunza mukwaripo kuti dare kwacho kwangu chinzi chii vakati uyo aramba nyaya yake saka semunhu anga asipa urusi kuzoti nyaya yacho yakafamba sa tsukurirai tinzwi matimimi masvika kuna tete vakasvikoti ndanga ndisiku ndandisiku ndokubva mabvunza kuti saka kwanzi kudii ndazodzoka kwagwazi ndabvunza kuti nyaya yacho inini ndimamudare nyaya yacho yanzi kudii vakati vabvunzwa musikana akati ina ndimuite se ndimuzi taure zvinima baba unomuzwa mukomana Confusion. unogara chinhambo zvakadini naye pangangoita kilomita nechidii munomuziva musikana wangu zvinotetezva nditizva zvimwe chetezvo kouya anogara pamba penyu here kana kuti anogara chinhambo anogara chinhambo zvaakashedzwa kuti kwaanodare kuno rakanga riri dairerei ramunoziva ini dare raakadaidzirwa ndiroro kuti watora mukadzi wangu nekuda kwekuti tanetsana nekuda kwenhamba dzako nguva refu ndokutaura kwairi saka foni nhamba dzamakashandisa kuchibvunza nyaya yemabhanana emasari akashandisa foni yenyu inini handisiri ndakabvunza izvo akashandisa ndiani akashandisa nhamba dzanyu dzake ko nhamba dzouyu dzakawanika sei wani iye mwanachosha aidziziva dzanzira kufanikidza aidziziva emusoro Right, pamusoro ichangamira. Ndikaiti mbodzoka. Naiwe musikana mukomana unomuziva here? Toda munhu anotaura chokwadi nekuti asikuda kutambisirwa nguva. Mukomana unomuziva here? Iwe, nhamba dzauri kutaura kuti dzakashandiswa ndedzani? Aiziva nhamba nemusoro ndiani? ndiruvarashi Ruvarashi ndiani? iye hanzvadzi yeiyo Aishandisa nhamba dzako. Iwe, tipatsanurire nyaya yako apa. Patsanura iwewe kuti uzoziva nhamba dzouyu wakaziziva sei? pamusoro Taura. right kuti ndizoziva nhamba dzauyu kanditi dzakanetsa kumashure kumaraini anga iriwo sisi wacho Ndati wakadziziva sei zvokunetsa tozviziva kuti dzinenge dzichinetsa asi iwe wakadziziva sei? ini kuti ndizodziziva tikadzifonera nasisi wacho ndobva ataura ndini nhengi ndini tindo chaparapata ndokuti tizizive musha kuri kudoti tokusowe apa ndogara kwagiremu kwagamba ndobva tadziziva ndobva atengewa raini nyowani nasisi wake wari apa wamutengera raini nyowani Akatengerwa raini nyowani ndiani? madzimai angu akatengewa raini nyowani nhamba dziya ndobva dzawanika wanga kudziziva nemusoro zvese zvikuitike izvo wakunyatsoziva uyo akadzoka kubva kugoro kwaaigara gore rapera uyu ndobva asvika akati ndakakutora mhuri dzangu mukadzi wangu nemwana wangu achirairira next door wangu kuti enda unibvunzira kuti mwana wangu ari kukura here Achitaura next door wako achari anonzi Toni akatama aigara mapirima akugara kuharani achimurairira
ndofunga yakafamba mbiri yekuti hana kana asiri kuziva chero munhu yekuti hanzi ndauya kutora mhuri dzangu akundichengetera ifuza. Ndinotenda. Pane any message iri mufoni mako iwe yemukomana kana iri mufoni moushu? Message hapana. Hapana. Andi iwe munhu amuzive waunoziva ndiani? hanzvadzi yake sani? isi tiri kubvunza kungomuziva. Unomuziva sani? Wakamuziva pakai? Saka munozivanaka? Aiwa, nzwaterera iwe usave nekapfungwa kaiko kuti ndikati ndinomuziva zvinoreva kuti madanana. Tati kungomuziva. Unomuziva? Maitombotaura mese? Kana kumbomhoresana rimwe zuva achigara kumaraini kwenyu? Zvakanaka. Zvakanaka. Iwe une mwana? Mwana tati naye asi mwana wacho akataura paakasvikira. Mubvunzo wati une mwana neuye here? Wakarara naye here? Mukadzi wako here? Wakambisa pfuma here? Vakatambira vabereki here? Ndinotenda. Iwe akambisa pfuma here? Tatabvunza tede kuti akambisa pfuma here. Right. Une mwana wake here? Mwana waye ari kupi? Iwe makore mangani? Iwe musikana, iwe musikana, uri kutaura namambo ako, unoti asingotaura nomuramu wako naika. Rekatamisa maoko yako, ugara wakadzika yako. Imba iwewe neuyu ndimi makarorana munemba yenyu, handiti? Ndizvo? Ko uyu pauya kuzokwana mukati memba yenyu akwana papi? Anozivani panewe kana kuti iwe? Iwe unozivani pavaviri apa? Hapana wandoziva. Hapana waunoziva? Havakuzive? Kundiona anondiziva. Unogara kupi? Indogara kuchitepo. Kuchitepo. Zvakanaka. Wakamborara nemukadzero? Auna. Iwe wakambobata uya ane mukadzi wako? Uyu kumbata handina. Mukadzi akapupura umbo wake tichitongwa kuti akarara naye ka2 ndamuroora. Ndo pandakasangana nedambudziko ranga ichikudza here kuti ndakaenda kunorapwa kandipostera 170. Wakarora rini? Ini ndakarora. Hanzi wakarapwa gore ripi? Gore rawakanorapwa rawakapiwa chirwere? Hazvina 2 weeks ndabva kunorapwa. Hazvina 2 weeks? Handina 2 weeks. Saka hosha uri kufunga kuti yakabva kupi? Hosha yakabva kune murume ari apo. Bozi izvo zvinasingazviziva mukadzi wangu ndaingagara ndichigoita andirovhera ndakasangana nehosha iyoyo, asi ndikatanga kusangana nayo ina handina kana kwandaibuda mabi angu ndaiti kana ndichimutsura mumba so aitanga kungondiseka achindishora so. Zvakanaka. Nauyi prosecutor masesai. Nauyi andichaenda nayo mberi. Uri kunzwisisa? Iwe waramba ukati hausi kuziva, hauna kumboita relationship nemukadzi uyu. Ndizvo ka? Zvandakuita pano ndakukunyorerai tsamba, muri kuenda kuhospital munotestwa. Handimazinzwa? Kana matestwa mwana iyeye aripo ndoda kuti muende kuDNA. Handimazinzwa? Urubanzisawo iwe ndokuti uyu ataure chokwadi kuti akamurara ndeupi. Ibvo watotaura? Hatichataura. Kana maenda makuzodzoka, inini pandanga ndifanira kukutongerai palevel 1 ndinenge ndakutanga nhau yenyu palevel 3. Kureva kuti inenge mandipedzera nguva
Saka kana muri vamwe motaura chokwadi chenyu ndichiri paposition yelevel 1 nokuti anonyepa achazoripa kunyepa kwake. Kwane mishina inoongorora inotaura chokwadi. Saka tawirirana ere ndo zvakuitika. Iwe tsanangura. Tsanangura iwe. Tsanangura uyo ari kutaura kuti makawirirana kuti Makarara neuyo kaviri. Taura zvichakakunakira uchiri mwana mudiki. Pamusoro izvi. Izvo zvandizviziva. Kana usingazvizive takutaurira ati ndesaka tapa mutongo wekuti pari nhasi wakuenda kunoongororwa iwe. Neuyo anonoongororwa toona kuti siki yakabva kupi. Noti ichabuda kuti nesiki pakati pako iwe newe muri vatatu. Saka ndakupa mukana wekuti mutaure mega zvichiri zvakakunakirai. Ndinoda chokwadi nokuti tazosvika panguva yekuzoti chokwadi chakubva neuku mutongo wacho unenge wakakura. Ndaona mai makasumudza ruoko taura henyu. Uyo mukomana uyo musi wayatongwa nyaya ane audio yake yainayo zvese zvaitaurwa padare zvitaurwa nemadzimai naye mukomana ari papo. Audio yacho iri kupi? Iri mumfoni. Iburitse katini. Kongondipta. Atere anga asiri wrong mukomana nokuti tati foni ngadzite sei. Saka ezotamupa mukana okuti avhure audio yake tigoita sei tigoinzwa tose. Isati ndatikasike kunzwa nawo yacho. Ende munhu ngambate izwi rake. Mutererese kumanzi iwe ziva izwi rako. Ngatinyararika. The Bluetooth device is connected successfully. Apa yewe dzerekera.
amai vari kunzi vatsanangure ndivapi apa ko handisi kunzwaizira ndiri kunzwa haisi clear video yenyu panguva apa haisi kunyatsonzwika. Muri kupanzwisa zvandataura kuti kana pane kurarana, kana pane zvakaitika, that is biological. Kana pane chirwere chiripo chakasiyiwa zviri kuenda kunoongororwa nemadoctors, kwandakurifa ndokunoperera nhau iyi. Muri kupanzwisa nokuti iwewe manzwi yao apa pauri kubvunzwa muaudio aizo rako handisi kurinzwa. Uri kunzwa mwaneni? Saka apa amene changamira iwewe pane paakambobvuma here ushu pamberi pedare kuti akarara nemurume tsamba yevasabhundi nayo akanyatsobvuma kati akarara naye ka2. iri kupi tsamba yacho? Uritsa umbo wako wawenawo naye varume. Kana pane umbo ngaumude wese ndiri kuda. Iriko iri kukesi yani ngira ofisa mwa. Atiswere tiri kuti timshoke ine zvese iripo. Uritsa ndio evidence yatiri kuda kuti fambene nawo. Ikanzura uritsa tsamba iripo. Uritsa tsamba. Iwe msikana iwe. Iwe uda. Tsamba isatema. Tichazotsamwa. Aterere tine nhau yakaita seiyoyi yatakambotonga haina nguva yakareba. Mukadzi achiruma pasi muno, kuruma pasi chaikweiko. Mukoma wake achitaura kuti aiwa munun'una kwenga wakazviita akati handambozviita. Azonyatsona kuti zvaoma akazenga akuya nokuseri kaakazevezeve. Chokwadi mambo ndinozviziva ndakarara naye. Isusu izvozvo manje hatidi, tinoda munhu anonyatsobuda zvakadini zvakanaka. Ndambotaura ndikati kana uchiziva nyaya yako zvakareruka zvakanaka chaizvo kuti ungozvitaura pano kuti uedze kumanikidza mambo kuti vatambudzike nokupa mazwi ekupedzisa panyaya yakaita soishi. Iyo zvinozvi pari kutaurwa kunzi vaende kuna dokta. Dokta achanotsanangura kwakabva chirwere ichi poshi. Vobva ipapo voenda kuDNA. Akasiko kutanga kuisa DNA mudare munomu. DNA ichatsanangura muridzi womwana biologically. Kachiti biologically tikurira kuti tichiteera urume hwakavaka chii mwana hunozivikanwa kunzi ndehwaningi nemishina iriko yamazuva. Izvozvo kana chizenge zvaitika ndopamuri kunzwa mambo vachitsanangura vachiti iyi stage yekutanga, yechipiri ndichachirika, ndozotaura ndapa stage yechitatu. Zvino vakuru venyu vakataura vakati posha hari rwepiri hari rwetatu tataturana. Muchazotaturana namambo. Ndipewo tsamba iri kurehwa chinzo. Kasika pauri kutsvaga tsamba iyoyo regai ndikutaurire. Zvinoita ndati tine nzira mbiri. Kune chirungu nechivanhu. Ndiri kutaurira futi pachena. Kana taenda kuDNA maenda kune vakadzidza vanoongorora zvakaitika.
Ani munoziva kuti kana munhu akarepwa zvinoonekwa kuti arepa munhu. Kune mishina inoongorora. Tiri kuenda ikoko, tikabva ikoko, ndiri kukuendesai kuchivanhu kuna tateguru wandinoziva. Wekuti izvi ndiri kukutaurirai futi. Kana maenda ari kunyepa, achazozviona ega. Kana pane kuti makasangana neuyo zvichabatwa. Asi pakubatwa kwacho kuchivanhu manje, ndinenge ndine mbiko yandinotaura kuti anenge akazviita andina hurukuro naye. Akazoona nyama yake yakuvhiringidzika kana kuti chiuno chake chakupera, andidi kumuona chuya kwa mambo. Ndiri kukutaurirai mubva mazvizivira futi. Nokuti handisi kuda kuchengeta vanhu vakadaro mukati medunhu rangu. Saka tangai mafunga kuti pamasvika apa ndinoda chokwadi. Ndati kuchirungu ndiri kuenda ndakabata. Kuchivanhu ndiri kuenda ndakabata. Saka kana wakarara nemwana wemunhu taura. Iwe kana wakabuda mumba kunorara nemunhu kunze taura. Nokuti matano yatichazotora yanozokuremera. Ini ndichakurambira. Nokuti unenge uri marara pamberi pangu. Saka tsamba ngaiverengwe. Pamusoro imambo ndakuverenga tsamba. Tsamba yacho yakanyorwa nani? Yakanyorwa nasekretari wasabhuku Mariza. Mumusha wani? Mumusha masabhuku Mariza kuchipa farm. Anomuziva here akanyoresa tsamba ndiani? Akanyoresa tsamba. Akanyoresa tsamba iri kutsanangura dare. Ngangoti minutes mabudiro akaitwa pahurukuro dzakaitwa padare ipapo. Uyo ari kutenda utanga aripo here padare? Uyo akanga aripo nokuti zita rake ndiri kuona riripo. Okay, ko uyo anga aripo here padare? Musikana akanga aripo nokuti zita rake ndiri kuona riripo. Ko uyo anga aripo here padare? Mukomana akanga aripo nokuti ndiri kuona zita rake riripo. Saka chifambai. Sekuru wacho anga aripo? Sekuru handisi kuona zita ravapa. Alright, saka chifambai. Zvakanaka, nditeererese iwo vabereki. Tsamba ari kubvumirana netsamba vaizivai. Inogona kunge yakanyorerwa munhu mumwe chete vasina kuipiwa. Chonda kuti vabvume kuti vari kuiziva kuti tsamba yavo iyi. Maiona stembi yacho? Naika. Good. Waiziva? Sikazi wangu kuti mbindo ndokushanda inomuisa bhuku. Asi ari kushanda pane zvinomariza. Chatiri kuda kuziva chete kuti tsamba waiziva here? Tsamba waiziva here? Zvairi kutaura unoti chinazvo? Zvairi kutaura ndozvasanana. Iwe pachako patsamba iyo zvairi kutaura. Unozviziva here kana uzviziva? Ingetimbunzwa zvairi kureva zvacho. Iwe uda kuita zvekutamba nesu mwana. Zvakanaka, regai timubatsire. Angati idyire zvake nguva hazvina mhosva. Tsamba iyi yakanyorwa musi wa12 July 2023 gore rino. Sabhuku Mariza ichibva pachipa village 3 ward 22 Chief Kandeya. Iri kuti kune vanoremekedzwa, tinokuzivisai kuti takatonga nyaya yademission naTindo, dare rakabata Tindo nomhosva yekutora mukadzi wemunhu. Mudzimai wamission akapa umbowo mudare achiti akatanga kudanana naTindo achiri musikana, vakazoita bonde kaviri ave pamurume. Zvakare mudzimai aramba kudzokera nemurume wake, zvichireva kuti anoda kuenda nechikomba. Dare rabata zvakare Sigwaze ushu anova sekuru vaTindo
nemhosva yekugamuchira nekuchengeta vanhu vari kuita chihure pamba pake. Ndatenda wenyu Secretary Sabeo Muronda. Contact number yake 0775 604 773 ishi. Hai, maita basa. Ndo zvatinotarisira pamusoro yechangamire. Ndo zvatinotarisira kuti masabhuku pamunenge muri kumisha yenyu muite. Nokuti zvinotibatsira. Saka tinototenda kuti masabhuku akadai kana varipo vanorerutsira dare ramambo, nokuti vanhu ava pavanenge vachatanga kubvunzwa vanenge vachifunga kuti hazvina basa. Zvazosvika apa vanoona kuoma kwazvo. Zvino ndada kuvabvunza kekupedzesera. Tendai chaparapata. Ndiwe kai? Newe unonzani zita? Taurisa. Nesias Reza. Zvataurwa mutsamba mumazvinzwa. Vari kunyepa here? Pindura hongu. Havasi kunyepa. Saka iwe wakarara nemukomana ka? Aiwa. Havasi kunyepa iwe. Havasi kunyepa. Saka vari kutaura chokwadi. Tsamba iri kutaura chokwadi kai? Uya anonzani Misha? Unonzani? Ye. Clayton Gwazi. Gwazi. Tsamba iri kutaura zvechokwadi here? Zvakataurwa padara pandizozvi. Hakuna kusepa, taura chete. Handisi kusepa hangu. Ukaona wakuita maziso to bob siyo shere. Uchenjere ukabira isiri yako. Nokuti unozochema. Ipapa wakagara ipapa. Tsamba iri kutaura chokwadi here? Hungu kwete. Ndingangoti zviri kutaurwa patsamba ndokutaurwa patanya padare. Good. Iwe uri kuramba iwe? Uri tsotsika iwe? Uri kuramba here? Uri kuramba iwe? Wakaita sei? Alright, teerera iwe. Alright, pamusoro vamuzuka. Ndikaiti bvunze tendai. Ichokwadi here chataurwa netsamba iyi? Kwete. Iwe wanga usipo here? Ndiripo but zvekudakatira mukadzi womunhu hakundinyepe. Matsotsi maviri ava. Ava vaviri ava ngavadzokere. Yandataura ngavaende kuDNA. Asi mukadzoka manje muchabhadhara mombe dzakawanda. Kwete changamire pamusoro endimokubatsirai. Ngavaende havo kuDNA vaende kuhospital vadii. Vanhu ngavabatwe vachajwe izvozvi vakapara mhosva vanhu ava. Vakapara mhosva. Ufunge zvako tendai. Vari kutaura, vari kupedzisira kutaura ava havana utsinye newe. Vari kutokubatsira. Iwewe ndiwe une utsinye newe. Pacha zvako une utsinye nezvako. Kana iwewe ukaenda kuDNA, mambo vachafamba nemafambiro avanoda kuti ugova muenzaniso kune vamwe kuti hazviitwe. Wazvinzwa? Zvino mambo vari kutsanangura vari kuti zvanga zvakadii ukurumidze zvako kunyatsotaura zviripo, nokuti sekuru wako yataura ati zvakanyorwa mutsamba idzi ndizvo zvicha zvakataurwa pai padare. Iwe mbodzokorera zvakataurwa padare. Mbodzokorera tinzwa. Iwewe mbodzokorera tinzwa zvakataurwa padare. Pandapindura zvamabvunza zvamaverenga patsamba. Ndozvandangopindura. Ndozvatikuti mbodzokorera tinzwa. Wakanzwa kuti kudii? Zvaunonyatsoona kuti ndozviri apa wakanzwa kuti kudii? Ndatitaura. Zvakataurwa zvawakanzwayo zvakataurwa padare. Taura tenda. Vedare vakabvunza nyaya kune muzukuru wangu Tendai kuti ukunzovatora mukadzi wemunhu akati ini handitese handizvizive ndokutsanangura kwakaita kuti ini handizvizive.
inini bandapuwa umhosva yangu yekuti iwewe wachengeta sei mukadzi womunhu. Ndakati ndana uchengeta munhu ndoda kuti maminitsi akasvika nemaminitsi akasvika murume wake panga pasina kupera kana 20 minutes kana 10 dzasanza kwana. Saka ndingambonita tochengeta munhu zvenguva iyo munhu anga achangosvika. Apana pane ngangoti munhu achangosvika nomudzinga kuti baba ndisanda zvoda akudei. Ndokutsanangura kwandakaita pakunzi nini ko pano uyu wakanzwa kuti kudii. Uyu wataura nezvake ko uyu wakanzwa kuti kudii. Uyo akasvika achitsanangurawo nyaya yake. Wakanzwa kuti kudii pano ushu zvakabuda mudare. Wakanzwa kuti kudii padare papo. Uyo akataura yekuti inini ndatorwa mukadzi wangu. Uyu musikana uyu. Musikana. Wakanzwa kuti kudii. Musikana pakutanga musikana akabvunzwa yeye kuti tindinomuziva here akati handinoziva pakutanga zvakataura kechipiri ndobva azonzi koiwe sei nhamba dzake dziri kunzi dzanetsa mufoni ndobva ati no inini tendai ndakadana naye tiri musikana handendai ndekuti uyo zvazvinogona kuita semunhu agara achingofungidzirawo zvinhu zvake kuti pamwe sezvo takadana tiri mukomana nemusikana azoona nhamba dziye anogona kungoramba pamusoro ichangamiri tapedza vanhu vese 1 2 3 vanongori nemhosva yakafanana vese matsotsi uyezve vari kuzvidza dari renyu. Isu taingokumbira kuti chive chidzidzo kuvanhu vese vemazere ematsotsi akaita saya kubva kwamuri Changame tibatsirei musha unake. Mambo wandiri kufunga kuti mungatange kuisa pautsotsi ndo uyu gwaze uyu. Ndakuzironga neukuru hwadzo. Isai gwaze mugotera musikana uyu. Musikana number 1 number 2 mozopedzesera nemukomana uyu. Asi ava ngavave ndiwo nhangarovanza. Zvinhu zvedu zvichiite zvakanaka. Kutanga ndechekuti tanga tiri kutsvagiridza patabvirira nhau yatora nguva saka kureva kuti hamuna kuvimbika kutsvaga kuti tivake nyika nekunyepa saka nyika ivakike nekunyepa saka musazouya kuno muchiedza nokuti kana maya kuno muchiedza tiri vachengeti venyu handidi nhumbu munyika mangu saka nekudaro kuti muzive kuti ukauya kutungamidzwa maya mafomanya ukumba yekunyepa apa ndo pamunenge kutanga kuzvionera kuti gwaze hauna kutaura chokwadi mese matanga muchifungidzira kuti zviri nyore kungotaura zvichikanganiwa nokurashwa. Tine musefero watinoita ende kana magiya mazhinji yekuchinja kufamba nekuti nzira yacho yakaita sei. Saka nzira patasvika iwe gwaze unoripa mombe kunyepera dare rangu handiye kuzogarira kuterera makuwa. Iwe musikana kunyepera dare unoripa mombe. Iwe chikomba kunyepera dare ndokupedza nguva yedare
unoripa mombe kuitira kuti vese vabereki vari muno anambuya vari muno munonotaura vazukuru venyu kuti kwamambo hakunyepwe ndombosendeka ndouya ndobvunza iwe muridzi wemukadzi ndiwe chawanga uchida kuti uripwe nacho chii asi ndisati ndasvika ipapo ndoda kubvunza kuti uyu mukadzi wako uchiri kumuda here? Ndinotenda mambo wangu. Pamusoro ndati uchiri kumuda here? Mukadzi wangu ndomuda. Unomuda mukadzi wako? Mukadzi wangu ndomuda. Kunyangwa ari zvari? Nyangwa ari zvari. Akakupa siki? Ngatifambe, taura mwanangu, tiri kufamba ndinewe, hatipa kuparadza imba yako. Taura hako? Zvakanaka. Kuti wataura kuti unomuda. Ndizvo ka? Ngandiuye kunewe mukadzi. Murume wako unomuda here? Murume wako ndeupi apa? Unomuda here? Ko zvino kauyanga uchakasiya here? Ndoda kutaurira kuti ndikusunga muri vana vangu. Ndoda kubvunza kuti kauyanga kakakusavimbika uchakasiya here? Uchakasiya? Ndotaura iwe ukamira zvakanaka. Atere. Zvanzi namambo. Kauyanga uchakasiya here? Atiye hongu achasiya kauyangaka. Kauyangaka. Saka iwewe ndakudzoka kureva kuti imba yenyu inoda kuti iende mberi. Asi paripo pandiri kuda kudzoka nokuti chakatungidza karudo aka ndekakuti maimborara muri mese muchienda kuchikoro kana pamaikura. Ndobva mukutungidzika kuti vakamboona navashayani. Saka pandiri kuda kuti ndizive kuti iwe musikana uyu wakarara naye ari kuti wakamurara. Saka iwe uchasiya here kumupfimba musikana uyu? Mubvunzo wandakubvunza iwe. Uchasiya here kumupfimba musikana kana makamborara nese muri vana vadoko? Iye zvino amukadzi wemunhu. Uchasiya here kumuti iwe ndiri kukuda? Ndakatomusiya koza ndinongobvira ndamudza ndinomuda. Saka wairara waimurwe pano kuti wanga usina hauna kumuka. Adangoma musoro changamira. Uri kuedza kuti chiko iwe? Zvanoda ndinongobvira ndamurara tonziyo. Saka iye kana ati wakamurara. Saka iwewe uri kuita ari kupenga. Dare rakatonga mhosa riri kupenga. Inini wacho ndakupa judgment ndiri kupenga. Saka uri kuedza kutaura kuti chinoti apa ndiri kuda kuti imba yava ive inobatikana idzoke wanga waparadza imba yevaridzi. Wazvinzwa? Waparadza imba yevaridzi. Saka ndiri kuti unofanira kunzwa kuti ndakatadza kuitira kuti uyu mukadzi uyu ane nyasha uyu abvuma kuti mukadzi wake anomuda sechitsividzo chaakaisa pamberi pake. Iwewe ndiwe wacho wandiri kutaurira kuti ndiwe wanga uri tsoko yakawandira musango. Wazvinzwa? Saka ndiri kuti wasiya here kuti unopfimba mukadzi wemunhu. Kupfimba mukadzi wemunhu imhosva. Unoziziva izvozvo? Kana kumubata so mukadzi wemunhu imhosva. Unoziziva here iwe? Zvino ndiri kukubvunza nemutsa kuti wasiya here kuenda kunokanganisa imba iyi. Aregererwa uyu. Ainge arasiwa kutorambiwa ipapo wandibuda iwewe wakuti ndiwe murume wake. Asi akunzwira nyasha. Saka iwe uri kuti chii? Say sorry. Andinozvinzwa? Say sorry. Anzi tindiregererewo. Kumbira regerero. Fugama. Uyo ita atere
Aukumbiriro gero kuna mambo. Wawatadzira ndeuyu vanozitani uyu desperate mission uyu iti va mission. Taura desperate mission. Va mission. Munonzi chimtupo wanyu va mission. Chiwambo. Chiwambo. Iti va chiwambo. Ndokumbiro regerero. Chiwambo ndokumbiro regerero. Pamusoro ida. Muna benchi machoro. Ndokumbira kuchikepo. Saka vana vangu handisi kuda kuti munotorera nadzimba nemutorero wakadaro. Wazvinzwa? Saka chigara hako. Iwewe chii chauri kuda pakutadzirwa kwawaitwa? Iwe nyendo sianezi taura. Mukomana unonditadzira kwandiita nenguva yakareba achindishungurudza zvakanyanyisa. Inini mukomana anofanira kundiripa mombe 5. Atere kana dai anga ati 50 zviri kudare ndo runosepa handiti hapana chaatadza ipapo atorerutsa zvake ko pamwe mambo vachati 3 mozoti kudi tererai zviyarewa namambo iwe une mukadzi ere asati waroora iwe uri chi paune uyu uri sisi wake saka unoti chi komenti yako zvaitwa nomunin'ina wako hazviiti matiitete taurai kuna namai vari kuiti vasikana zvakaitwa nomunun'una wangu hazviite simuka vanhu vamwari zvakaitwa nomunun'una wangu hazviite asi nombonaka pamuchasi masinzwawo zvakanaka igarai zvinhu pasi mapetsake nato ambudzi ndiye right ndazvinzwa iwewe watiri kuda mombe 5 kwana tezvara wako wakaendesa chi kana tezvaronda vanobvisa pfuma mari timuchii wakaendesa mombe kani ndisandaendesa mombeko wachawakabvisa chii ndikabvisa mari 250 nemachire ekusungira nemagumbezi kombudzi mbudzi ndakaendesa handiitika zvakanaka saka iwewe zvauchidi kuendesa zvinhu izvozvo iwewe penalty yako iwe payavewo zvakare ndinokuona uine mhosva yokunotora mwana underage handirupanzisa hauna kukwanawo futi iwe uri nhubu wakachora murawo wetsika yekuroora wazvinzwa uyu achiri mwana akapinda wakamukasika kumupinza mumba asati aibva saka ndiwo wakamubika kuti ave zvaari nekuti wakatanga kumupinza usenyoka mugadheni reedheni akatesta michero saka akuenda akuda kuravirarira michero urunzwisisa ndiwe ticha wake saka chaunofanira kuti uzive kuita ndechekuti iwe kana waroora muchengete mupe zvaanoda nokuti tumwe tumatsotsi tumakava turi kunzwa kuti chitaimira mabatiro yauri kuita mwana uyu wazinzwa ukatadza kumupa zvaanoda anoda kurara nemurume wake iwe ukatadza kurara naye nemurume wake anotsvaga vamwe ruvanzisa anoya kupa siki mudzimba saka wendiri kuda kuti uve munhu anochengeta mukadzi zvakanaka no gross domestic violence kunorovana kumba
Zvataura muno mudare tazvitaura, wataura nhuna yako yadzvika nedare kureva kuti wabvumirana nezvazviri kuti mukadzi wako yanga iri mhombwe, asi ati handisisiri mhombwe pamberi pechita. Akazowanikwa achidzokera kuno onekwa achitaura nemurume uyu, kana vari pakona vari vaviri, kana vari musango vari vaviri, imhosva. Naiwe musikane makasanengerana kupi? Noti pane nzvimbo inosanganirwa, ndio pandoda kuti ndinzwe kuruyerezo chakamira iende kupi? Pamukatanga kusangana makasangana papi? Uyu alright, okay. Iwe ningiriki murume iwe apa pamumbedza wataura 5, ndinokupa mumbe 3. Wazvinzwa? Nechikonzero chekuti iwe wakatanga uri honzero futi mukuvaka mhosva kuti iparwe, wakamutora yane makore ari mwana. Michero yawakamudzidzisa ndiyo yakumuvhiringidza mwana. Saka ndikuda kuti adzoke mugwara reumai. Saka ipapo ipenalty ndainge ndakuti uende kupolisi, asi pane mwana ka ndikakwenda ndikakusungisa kujeri, mwana chariritirwa nani? Todariritire mwana wake, wazvinzwa? Saka iwewe chikomba unobisa mombe 3 dzekupa mumo wako. Wazvinzwa? Nembudzi 2 dzedare rino. Wazvinzwa? Saka kana paita mamwe matambudziko iwe unoda bata dare rangu undidzivisa kuti munogara sei. Iwe musikana kana mukumba kwavo kwaita dambudziko, maenda marovana, maita zvimwe zvinenge zvanetsa, dzivisa dare rangu. Wazvinzwa? Ndinoona nhau yenyu yapera. Right, mazvinzwa ngangoni ndinonyepa hangu ndakazvitsvatsana murwendo zvanandingoteera. Alright, nyaya iripo ndeyekuti mambo kana vachinge vapedza pasina any discussion. uyai museni